Moroi shamwari dzangu, munofara here? We are back again and I hope you're learning at school and at home. Like Mhamha Shona always says, Kudzidza hakuperi, learning never ends. Tendai. Yes? Izwi redu rezuva ranhasi nderekuti chii? Our word for the day is animal. Ndidzo mhuka muchishona. Yes, it's Mhuka. Ngatitei tese mhuka. Futi mhuka. Tine mhuka dzemusango nemhuka dzepamba. Yes, we have wild animals and domestic animals. Ngatimbotambaika mutambo kadiki-diki. Okay, my friends. We want to play a game. You will tell me where the animal stays. Between the farmhouse or wild. Yes. Mhuka yedu yekutanga. Lion. Lion. Where does the lion stay? Magona. Excellent. It stays in the wild. Iye inogara musango. Yay. Mhuka yedu yechipiri. It's a Elephant. elephant. So- Where does the elephant stay? Yay! Magona. It also stays in the wild. Iye inogara musango. The third animal is dog. Imbwa. Ngatitei tese imbwa. Where does it stay, Tatenda? Ngatinzwe shamwari dzedu ka. Okay. Magona. Yay! Imbwa inogara pamba. It stays at Farm. home or at the farm. Yay. Our last animal is a pig. Kana kuti nguruve. Ngatitei tese nguruve. Futi nguruve. Where does a pig stay, Tatenda? Ngatinzwe shamwari dzedu. Magona. Excellent, good job. Inogara It stays- pa purazi. Yes, at the farm or at home. Yes. Well done, my friends. That was the other word for the day. Mhuka. Ngatiitei futi mhuka. And let's always keep our animals safe to preserve them for generations to come. Nekuti mhuka dzakatikoshera. Yes, and this is how we do our vowels. Ma, me, mi, mo, mu. Again. Ma, me, mi, mo, mu. Yasvika zvino nguva yekuenda. Aw, so sad, my friends. Murambe muchidzidzira sezvinogarotaura Mhamha Shona. Yes. Kudzidza hakuperi, learning never ends. Until next time.